ndichitsvaira nyika yose, ndichisumudza mukoma wedu mukuru, ndinoti hoyu mwana wenyu uyu wamakasarudza. Makava makamusarudza muna November, muna October gore rapera, kuti imi Shumba Murambwi ndimuchatimirira pasarudzo. Zvino wauya kuno mutumwa zvepedo vanova munyori mukuru webato riri kutonga reZANU PF, vari zvakare mutungamiri wenyika ino yeZimbabwe vanoremekedzwa Comrade Emerson Nambudzo Mnangagwa. Mochiteerera mutungamiri wenyika yedu, mutungamiri webato risingazodzorera nyika kuvarungu. Pamberi reZANU PF, pamberi reZANU PF, pamberi nekubatana, pamberi nekubatana. Yes. Number one, the best. Pamberi neZANU PF kuti kwakanaka kutangira nokuvarura kampeni yedu ndokupi. Muno muZimbabwe kana chiedza chichiuya kana zuva richibuda rinobuda kumabvazuva. Saka kana nyika ichida chiedza inotarira kumabvazuva. Mabvazuva eZimbabwe ndokuno kuManicaland. Saka mavona tauya kuno kuzovarura nokuti ndokunobva nechiedza. Hama dzangu, nyika ino yeZimbabwe tese takawana iripo. Hapana ari pano angati ndindakaivarura. Inyika ya munhu mutapa, Bempara, inyika ya munhu mutapa. Iye munhu mutapa nhasi kana akatarira achiona zvizvako zvanhasi zviripo zvichiyemuka kuti nyika ino inyika yake yatakachengeta, tichichengeta nhaka yaakasiya, anofara. Tavungana pano kurayirana mabasa okuita. Tavungana pano umwe noumwe anoti ndiri mwana weZimbabwe, ndiri kumpa basa nhasi kuti nyika ino ienda kuchengetedzwa nhaka. Nhaka iyoyo inongochengetedzwa by the Revolutionary Party ZANU PF. There is no other political party in this country that can claim that legitimacy except ZANU PF. ZANU PF iyoyi ine vakaivamba.
tisati tavarura kuinda mberi tinofanira kutaura kumhuri kuti vakavamba ndivanani. Vachiwenga vati shunyei shunyei ndozadzisa. Tadzvanyirirwa munyika ino. Mambo munutapa havana kufara. Muyananda havana kufara. Vakapinza mweya wokuti haiwa mapfupa angu ngaamuke. Tinofanira kuyeuka tose kuna vakatungamira. Nhasi uno tiri kutevedzera tsoka dzavo. Vana Burombo, vana Baba Nkomo, Joshua Nkomo, vana Reverend Story, vana Mugabe, vana Muzenda, vana Musika. Vakawanda ndingapedzi kudoma mazita avo, vakainda kwavari ikoko vanenge vachifunga kuti vavakasiya vachasara vachichengetedza nhaka yokusungunuka, nhaka yenyika ino. Mutoro iwowo uri pamusoro penyu nhasi, hausi pamusoro pangu, uri pamusoro penyu. Kana ndarasika kutevedzera gwara iroro ndinenge ndisi wenyu. Kana mukasotevedzera gwara iroro munenge usiri munhu akakwana muZANU PF. ZANU PF kusungunuka kwatakaita uku ropa rakatevurwa. Vakomana navasikana vakaparara. Takatanga hondo iyi tiri muZANU neZAPU, ZANU ichitungamirwa navaReverend Story, ZAPU inavankomo Joshua. Vamwe vese magamba ndataura vaitevera shure. Isu tiri vana vadiki tichimhanya chera mvura tomhanya. Nhasi ndikakuti chera mvura munomhanya ere? Ya, ndokutuma manze votai. Votai muchengetedze nhaka yenyika. Tauya kuno hongo hapana province isina kumiririrwa pano. Tavona mai vemusangano vabima vachitaura kuti province and secretary general province by province tikavona kuti munhu wese ari pano. Asi tinotenda mambo mutema vatibvumira kuti tivambe ichi kuno muvhuravo. Asi isu tenge tisingati ndekwa mambo teni tiri kuuya kuno nokuti kana uchimuka hapana anomuka kuti zuva rabuda otarira kumavirira. Kana wamuka anotarira kumabvazuva. Saka musangano wamuka otarira kumabvazuva wavona kuti zuva rabuda handeine ndima tofamba nezuva mpaka kumavirira. Tichifamba tiri muchiedza. Kubva pakauya the Second Republic muna November 2017 toda kufamba tese tichitaura chiti zvataita nezvatakonewa ndezvipi. Chokutanga ndotini kana ndakatarira kuvanhu handivone kwamakaguma, asi imi munovona pandakaguma. Nuku ndiri munhu umwe. Hapana chara chimwe chinotswanyanda. Ini ndavuya kuzobonana nemwi navakuru vamusangano imwe muchivavo navo. Handei mundima. Patakatanga musangano wedu tiri mu Second Republic. Takayebwa kuti takabva kupi. Takayebwa kuti musangano wedu wakamirira chinyi. Musangano wedu weZANU PF is a colossal
Revolutionary Party. Munhu wese anokwana muhomwe yemusangano weZANU-PF. Asi hakuna nehomwe inokwana ZANU-PF. Ukavona mutungamiriri achiti ZANU-PF iri muhomwe mangu tiza anda kupinza mudziva. Kuuya kwataita nokunonoka kwatazoitako tamboita imwe ndima yatatanga kuita. Pasure apo mtevedzere wangu wachiwenga wakambouya kuno ndavatuma panonzi pa St. Peter's Hospital iri pasuku. Vakapa zvichemo zvavakapa. Zvichemo zvavakapa zvinobatsira mhuri yokuno kumaNekaland, especially kuno kuChipinge. Vakapa zvichemo zvemichina yavaida. Ndikati aiwa, iwe Chiwenga ndiwe minista wangu wezveutano, zvose zvavachema ngazvitengwe. Zvatengwa zvose zvavako. Saka tapfuura noko ndichizvikumikidza ku St. Peter's. Dene mukanyasa kutarira kuti kuno kumabvazuva kune mhare dzakadini. Tichibva mu1980 tichibva kuno kuMozambique paserapo pataigara apa. Takange tine mutumbu wakomanda wedu vatongogara. Tikagara pasi somusangano kuti tinofanira kuremekedza magamba edu tikavumba irozeka. Tikati vose vatungamiriri vana veZimbabwe vachafira nyika ino nokurwira nyika ino, zvinozikanwa nomunhu wese zvake anenge ari mupenyu azive kuti ningi chokwadi. Nokuti nhasi ukataura kuti rekai ndiani hapana asingazivi. Kana ari kwaMutare kana ari kuPlum Tree anoziva kuti rekai ndiani. Ndo kuno takavaremekedza mambo rekai. Tovuya kunatanga tinavo matongerero enyika vana Chitepo. Ndo kuno takavaremekedza varipo apa. Tikatora vose vatinoziva kuti vakazvipira kuraundo ino vana Jason Ziapapa Moyo, the Lion of Chirumanzu, Lepo Takawira, vari pagomo. Vana Joshua Nkomo vari pagomo. Vana vaMuzenda vari pagomo. Vana vaMusika vari pagomo. Handingapedzi mazita munoziva vazhinji vakasamba pagomo. Nokuti vana veZimbabwe vakazvipira kusungura nyika ino. Tazovona kuti kune vakadarikidzwa pakusa pagomo. Takagara pasi kati aiwa, munhu mutapanga azotitonga kuti naye vanangu ko izvi makaitirei. Tikati aiwa, tinosungirwa kuti wese mwana weZimbabwe akazvipira kurireka nyika ino ngaaremekedzwe. Mungava vana vadiki zvenyu, asi munofanira kuziva kuti vana Reverend Vanengstole, vana Chikarema vakarwira nyika ino. Saka takasumudzira kuti vaende pagomo vaite national heroes. Because we are ZANU-PF and we are principled. We follow the principles of the party. We are revolutionaries. And this country will remain in the hands of the ruling party ZANU-PF. It is ZANU-PF which brought about independence, sovereignty, and freedom. We cannot have other people teaching us freedom, teaching us democracy. No! We fought for our democracy. We know what we want in this country. Our predecessors we respect, and among them is Reverend Vanengstole. No one will stop us.
who do that we think as Revolutionary Party is correct. Hapana imwe party muno munyika yeZimbabwe nenhoroondo yokusunungura nyika. Dziriko mapati ari muno ane nhoroondo yokutengesa. Saka kuvungana kwamakaita nebuwandu hwenyu ndafara, mandifadza, maratidza kuti munoda nyika yekwenyu. Pakuchengetedza nyika yekwenyu ndichakuudzai zvokuita. Pakuisunungura makanzwa makomrades, vazhinji makomrades vakabva kunoku, asi nyika yose hakuna kusina kubva makomrades kuuya kuhondo. Vakaparara vazhinji vedu. Vamwe tozva patakavachengeta, vamwe hatizi vangoparara masango vachirwira rusununguko renyika ino. Asi nhasi uno pamusaka pomutemo wamanzwa Vice President vachitaura kuti kamakore mashana apfuura bumbiro remutemo romunyika muno rinoti iro ngatidzokerei kuvanhu tinopiwa masimba okuchengetedza nhaka. Vakaunza rusununguko, vakaunza democracy, vakaunza independence and sovereignty, vakaunza the dignity of the African person. It was ZANU-PF. Through armed liberation struggle. But today, when we need to preserve our legacy, we vote. No one dies when voting. No one sweats when voting. Hapana anobuda dikita pakuvota. Unongoti tsepete, tsepete odzokera kumba. Wapedza. Now, chii chinodikamwa munyika chokutanga? Chokutanga munyika chinodikamwa runyararo. We want peace, peace, unity, and harmony. All of us, we should commit ourselves to preserve our peace, our harmony, and our unity as a people. We may come from different communities, but we are one. We belong to the kingdom of Munumtapa. Today it is a republic in terms of our constitution, but the country remains Zimbabwe yakabakwa na Mtapa. We must therefore individually and collectively, young and old, the weak and the powerful, the poor and the rich, the tall and the short. Vanavona nevasingavoni. Shuvira nyika ino kuramba ino rugare. Zvinobva kwatiri. Rugare mukati menyika. Ndisu tinoita kuti nyika ive norugare. Tinoshuvirwa nevanotirwisa. Takaenda kuhondo, and the principal grievance yatakaendera kuhondo ivhu redu rakanga ratogwa navarungu. Tikati kwete, toda ivhu ridzokere kuvanhu, vanhu vadzokere nevhu ravo. Mbuya vakati mafupa angu achamuka, akamuka akarwisa varungu. Tikavarasha vakadzokera musha kwavo. Taita izvozvo vakatsamwa kuti ko vana vaMunumtapa titorera mapurazi edu sei. Tikati aiwa, mapurazi atatora hasi kuScotland ndemuno muZimbabwe takatora, ticharamba tinawo, vachida vasingadi ndedu. Ndopa vakatipa zvirango zvavakatipa zvanti masanctions. Vakatipa zvirango izvozvo zvemasanctions. Zvirango izvi kupiwa kwavakaita, vakarangana anonzi Tony Blair ngari prime minister
woku-UK nomwana anzi George Bush anga ari president wokuAmerica. George Bush aida kurwisa nyika yeIraq yanga ina president Saddam Hussein. Vachimunyepera nhema kuti ane weapons of mass destruction ziri nhema. Uitoni Blair achidi mugaba atora ivhuma prize kuvarungu vangu hama dzangu dzevarungu. Zvikanzi haiwa hatiwirirana. Iwe Britain onditsigira to invade Iraq. Iwe George Bush onditsigira kuisa masanctions kuZimbabwe. Ndozidhera mawira yakaita. Zvinovaipa masanctions zvirango izvi. Vaifunga kuti mimese muchamukira hurumende mugotidzinga vakoisa zvimbwasungata zvavo voita zvavanoda zvaJorgina munyika yekwedu. Tinokutendai hamuna kutevedzera izvozvo. Kana mvura ichinaya tienda maguta toramba tiri maZimbabweans. Kana kukaita nzara toramba tiri maZimbabweans. Tikatonhorwa toramba tiri maZimbabweans. Saka tine philosophy yokuti iyo nyika igovakwa igonematigwa. Hallelujah. Handiti munoziva kuti kudenga kuna zvitatu: Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene. Panyika pane zvitatu: nyika inovakwa nevene vayo, igotongwa nevene vayo, igonematigwa nevene vayo. Kwesere tavona kuti vatipa zvirango izvi. Second Republic tagara pasi kuti chokutanga ndechipi chatinofanira kuita mukati menyika muno. Panguva idzodzo taitambura gore negore tichitsvaga kutora chikafu kubva kune dzimwe nyika, tichisunza kubva kune dzimwe nyika. Asi muno muZimbabwe tine vhu rinokwanisa kuti rime tigute. Tine nzizi dzedu muno muZimbabwe. Tina makomo, mavalleys muno muZimbabwe. Tine shiri, mhuka, madzvinyu. Tine ngwena, kwete ngwena chaidzo dzakazara. Zvose izvo ndezvedu. Tikawirirana kuti iko kuti tigute ndo chokutanga toita sei. Ndopatakaunza pfumvudza. Papfumvudza apa unochera makombo ako 52 uchinda uchizi 52 weeks. Gore nemasondo 52. Ochera makombo ako 19. Makombo 19 aya ukadzara shangana ati mugomba rakutanga kadzabuda unobisa imwe inenge iri wiki osiya mbiri dzakasimba. Umwe neimwe inotabereka vana vaviri. Saka mugomba rimwe munobuda 4 iri 2 o 19 makomba aya anoti mhuri inenge ine 7 people for 1 week vanoda makomba 9. Kana oida 52 gore rakwana 52 kuinda ku 9 kuinda 9 isondo 9 isondo 9 isondo. That guarantees food security at the household level. Muri imwe neimwe nengatevedzera zvinoparidzwa nevakomana vangu. Karipi kakomana kangu kachangakamira. Mukatevedzera zvinoparidzwa namasuka akakomanaka munoguta. Mwaita sei? Achazotara muzanchamuza kuti ataure munoguta. Now we have resolved the question of food security. Tinopa free inputs.
to 3 million. Topama free inputs to 3 million households. Kuti mudzwane ne mbeu, ne fertilizer, ne mishonga kana mchida, ne grease lokuisa kungombe kana mazuwe mna January. Anditi mazoni. Cause at the next level, kuna ma small farmers. Cause at ma big farmers. About no apama loans, uti barime, kana barima wazura loan. Asi mwiru jinji is free. This is the Second Republic. Now, taba mgorete, takupinda mgore China. Taba ne 3 solid years. Tisinga shoes. Tine chikafu chedu. Wongo matuno ose munyika. Kwanzi kuri machi guta ese. Asise nyika. Tine chikafu chaka kwana kutitese tikwani. Tichisa kunenge kune nzara. Kunenge chitora kunenge kune surplus. Chose chiriko kwa Harare. Nuku matunu kwa tino chengeta. Saka kada kune matunu. Anenga ane nzara. Tino hapa chikafu free. Chibaki. So we know that from now on, this country will never again be food insecure. Kuna inonzi climate change. Yokuti atia zimuti mvura chana zvakanaka ere kana haina zvakanaka. Now, to mitigate against climate change, tiri kuvaka madamu. Province by province, tinovaka madamu. Toisa irrigation badiri zero kumadamu iwao. We have a system where we now guarantee whether mvura naya kana mvura nakunaya. Takaona kuti tigute tinodama hekta mangani anofana kudiridzwa tava nazo. Saka mvura ikanaya tinoguta, ikasanaya tinoguta pamberi neZANU-PF. Pamberi nokubatana. Pasine mandu. ZANU-PF iyoyo. Ndocho kutanga chokuradza kuti tinoda food security in our country. Pakauya the Second Republic. Vanga vane dzimota mairaramo mumutsetsa. Muchitsvaka fuel. Muchifamba mumutsetsa. Vamwe vanorarama mumutsetsa voudza madzimai tiri mumutsetsa vasvika kumutsetsa. Tikati hai ngaipere. Iko zvino kana uda kuenda pa service station kuseni unowana iripo, kana masikati iripo, manheru iripo, usiku. Hallelujah. Zvino tapedza iyo nyaya yefuel tava nayo. Magetsi ainetsa. Takainda kushamwari dzedu dzekuChina. Vakatipa chikwereti che 1.3 1.4 billion. It took us 2.5 years kuvaka 7 and 8 kuwange yakutipa more than 600 megawatts. Iko zvino tavane 2-3 weeks now. 7 and 8 zaku gaya magetsi akupinda mgrid. Tino mwana kuno gata ndiazo zoisho. Tavane magetsi. Tavana over now 3 weeks or so. No load shedding. No kuti takabasigwa. Tavana magetsi. Mama tiri kuvaka hasati apera. Tiri kuvaka magetsi edu. Tikati nyika inovakwa nevene. Takatarira tikavona kuti migwagwa yedu yakashata. Sure uku tikatoda kugadzira mugwagwa toita international tender. Toti vemhiri kwamakumbo toda kuvaka mugwagwa pasi nazo. Takuvaka tega. Toti vakomana vedu, boys and girls who are engineers, civil engineers. Unganai kana maungana tokupai zvamunenge mada.
Modama mchine yakadini yekuvaka migwagwa. Takatanga kuumba makambani mashanu ari kuvaka iko zvinoakuravurira. Takuvaka migwagwa yedu. Kune vanofamba munovona imwe inenge yapera kuti yakanaka sei. Sei inobva ku Baitibri chinda kuHarare kana Harare chinda kuBulawayo chinda unodzodza kugadzirwa. Kana chindya machips akawira pasi unonongorya. Hana tsvina. Tiri kuvaka migwagwa yedu. Tiri kuvaka madhamu. Tikati nyika dunhu rimwe nerimwe rina mambo. Hatiremekedzei madzimambo edu. Saka mukomana ndaendamisa apa uyu. Ndiye iko zvino takatenga marigi anokwana 80 sere ndizo. Masere emarigi. Ari kutenderera kuti mambo umwe neumwe awane bowl pamba pake. Ku matuna awa mazhinji wavanawo asarongotenderera vachisa. Vagodzokora voza solar kuitira kuti mambo awane bowl yake, solar driven bowl. Mambo akada mai vakati mambo gezai kuseni vogeza inodziya. Gezai masikati vanogeza inodziya. Gezai manheru vanogeza vobva chiregira voni. We have 35,000 villages. 35,000 villages. Tine program yakatotanga yava second year that we need to have inside 2 to 3 years every village should have a solar powered bore where we create a horticulture garden yana mai village iyoyo. Hatichadi kuwana vanenge vakaonda nenzara tichikwanisa kuita zvakadaro. That program is going on. Tobva ipapo. So, as a result of that model of agriculture yedu mu 2017-2018 was only 3.8 billion. Now our agriculture is above 8 billion within 4 years. Mwari akada nyika ino, Jehovah ari kumusoro kudenga akasarudza kuti vatema veZimbabwe vauye munyika ino iri pakati peZambezi neLimpopo. Ndokuisa michero yakawanda, minerals munyika muno. Takati isai sanctions enyu, but we shall build our country on the basis of the resources God gave us. Patakapinda mu Second Republic in 2017, 2018, our mining sector was only 3.7 billion. We are now above 12 billion. The mining sector. And it is going to grow and grow and grow. Because we are now focusing on what we have. Hapana nyika inovakwa nevanobva kune imwe nyika. Ndogara ndichitaura kuti maJarimani vakavaka nyika yeJarimani. MaAmericans vakavaka nyika yekuAmerica. MaJapani vakavaka nyika yavo. Vana vaQueen wakashaya kwavana nezvino. King, vana vaKing Charles vakavaka Britain yavo. So, we have a responsibility of building our country ourselves. As we stand here, make it a point that I am a Zimbabwean man, I am a Zimbabwean woman. I have a responsibility. When I leave this country and I die, I should be remembered for having contributed to the construction and the growth of my country.
Usayebukwa kuti ramasare rakazofara itiroya. Kwete. Yebukwa namabasa akanaka okuvaka, mabasa okusunganidza vanhu. Nyika yokwako. This is what we are doing. We are also, I've talked about agriculture, I've talked about energy, talked about mining. But kuvaka nyika koda dzidzo. We have introduced innovation hubs at every state university. All our state universities in this country, we have innovation hubs. Hubs are innovation hubs. Tinoisa mari pa university. Tobaka dzimba dzakawandisa magetsi nemvura. Toti mwana komana kana mwana sikana, you are allowed to dream. Dream to produce a product. Dream to produce a service. Oindapo. Oitazwana. Whether I succeed, can I succeed? As we want our boys and girls to dream and they produce products. The countries in the first world, the countries in the second world, they developed their countries through science and technology and innovation, producing goods for themselves, goods for their communities, goods which they needed. So we here, kana wada butsu usarota kuda kuinda ku Japan kunotenga gaigadzigwe muno. Kana wada ngwani sei usafunga kuinda Britain kunotenga gaigadzigwe muno. Chese chatinoda muupenyu muno ngatitsvake kuti tochigadzira sei. Pano kuti tinofunga tichafunga zvimwe tine vakomana vedu vatinoendesa kunze kundofunda vouya noruzivo tovatsigira togadzira. We now have industrial parks at every university where every day, every week we are testing new products produced by our young, talented boys and girls. The children of Zimbabwe are talented, very talented. We should support them to build their motherland, Zimbabwe. Taifunga kuti nguva yese kana toda kuziva kuti gore rinouya mvura ichanaya sei zvikuru sei pakaitika 2019 cyclone idai takauya kuno kuchimanimani nekuno Chipinge kwakaparara hama dzedu. Over 650 people perished. Another 600, we don't know what happened to them, but in terms of the law, we have now declared them that they also perished. Tikatora vakomana ma-scientists, vakomana vedu, boys and girls, tika create a space agency ku university. Saka tavaita izvozvo iko zvinoda funga makanzwa kupera kwegore rakapera. Pamwedzi unotevera uyu waJuly takatumira chitundumusere chagadzirwa navakomana vedu chava mudenga umu. Choti mve koti icho ndechekupi ndechekuAmerica, ko icho ndecheRussia, ko icho Zimbabwe. Chitundumusere. Takuwa navo information yekuti kunze kwakamira sei tisingakumbiri tisingatengi kune vamwe. So the philosophy that nyika inovakwa nevaya ndozvatiri kutevedza isu veZANU PF. Iko zvino izvi tiri kuinda kusarudzo. Zvatiri kuinda kusarudzo uku kune zvikuru sei mumadhorobha, makanzuro ose mazhinji ekumadhorobha haasi mavoko eZANU PF. Rwendo runo out. Tovhotera vanhu vedu vatinoraira vanofunga vanhu.
kwete vaenda kumakanzi kunoba kwete. Semu Harare Harare mandogara. There's no collection of waste. Tsvina. I collect mvura vanhu vanotambura. Asi konzi tirisisi kana chimwe amene zvimwe zvipati. Ngavaende. We must vote for our councillors so ZANU-PF, which is focused, which has the interests of this country at heart, who deliver. We are a party, a people-centered party. We don't get instructions from anybody. No other country or leader outside Zimbabwe can tell us what to do. We decide for ourselves, for the good of our country, for the good of our people. We are committed to develop our country. Tizataenda isu, tirikuti kwa muri imwe vechidiki, muri pano. Look at how we are committed. Manzwa kuti since 1962, hasi nambopinda basa mnomo pamurungu. Techingwa mno msangano. Chifamane ndima msangano. Vakainda vakuru vedu vanofara, vanoziva kuti vakasiya amadhodha. Tichidhonza. Zvino ese tiri kutambura, ndaunzwa musikana anga achita poem apa. Kuti kuvana vechidiki vakumwa mutoriro. Zvino zvakanaka here kuti siye nhaka yenyika ino kune vanhu vakasitika. Pasi nokustika. Pasi nokustika. Kusimudzira nyika ino tinoda vana vanoteerera. Vana vane gwara. Pano patirisu nevamangu patakakura tairo gwempama kana takanganisa. So ndiri kunzwa kuti kune dzimwe nyika zoda kuti murari yekwawe uye kuno kwedu. Yokuti kana mwana akanganisa musarova. Ndezvo kwenyu. Mwana kana akanganisa sasanga atitasa. Ndokuti avakike iye mangwana avo kana aziva nevana vake anoziva kuti kururama kwakaita akarurama nokudigwe mpama. Hama dzangu hatibvumidzi kufamba kana kwavira nangire dzedu idzi. Tinofana kufamba kuchakachena. Ndoda kuti kuna vatagwa namai vedu vomusangano, comrades, candidates akawina basa rinozoita mumusangano medu, muvatsigire. Pane vaidavo asi havana kubudirira. Batanai. Iwe pauri hapana pamuri paparo ndindaka foma musangano uno hapana. Information ikakwira neronga kayakwatiri chinobuya. Ndo zvinongodikama chete. Nokuti ZANU-PF is for the people and the people support ZANU-PF. Ndo yakaunza rusununguko mukati menyika ino. Pano ndaza kune ma-affiliates akawanda. Handichina nguva ndinokutendai. Kunonzi ma-affiliates awa Young Women for ED, Young Businessmen for ED, kulawa kune Izangoma for ED, Nganga for ED. Zose zototambira. Mama udzwa kuti under the Second Republic ta create zvigaro mu parliament for the women, zvigaro mu parliament, the youth, and so on and so on. Mama taudzwa zvose masanangurirwa. Saka vakomana ve-youth tine 10 sisi dzavo, madzimai 60 ku Lower House, uko ku Senate kune 60 futi asi vanangaita zebra.
Zose izo zokuda kuti we leave no one behind in the administration and the governance of this country. And this is the philosophy of ZANU-PF. Kwatakanga tiri kuhondo taive navasikana vari vagiti zokuti heki. Hama dzangu, I want to say to you now, we want peace as the people of Zimbabwe. ZANU-PF fought for one man, one vote. We say no, no, no to violence before, during, and after elections. ZANU-PF is pursuing engagement and re-engagement with all nations. However, when we engage with those nations, international organizations who had not engaged with us before. We re-engage with those countries or organizations who had disengaged with us because we are friends to all and the enemy to none. ZANU-PF is a peace-loving democratic party. We are consolidating our constitutionalism, our governance and the law. Once again, thank you, the people of Chipinge, and the members of the party from across the country we have come here. Ndinokutendai. Asa ndizikutenda vanoti kumbo mumba, kumbo panze, abo ndisikuvatenda. Ndinotenda vanokamira kuti twi, kukapisa, kukatonhora, vanenge vachingova muZANU-PF. ZANU-PF is unstoppable. The media muripano musanyara kutaura. ZANU-PF is unstoppable. I repeat. ZANU-PF is unstoppable. ZANU-PF icharamba ichitonga, igotonga, ichingotonga. Vamwe vachingomwashuka, isu tichingotonga. Pamberine ZANU-PF, Pamberine ZANU-PF, Pamberine Kwaram Sangano, Pamberine Kubatana, Pamberine Kubatana, Pamberine Kuinama elections, Pamberine Kubambana, Pamberine Kubambana, Pasne Mandu. God bless you all. God bless Zimbabwe. I thank you. Yes. Aiwa, tinotenda baba vataura mazvidzwa